vakomana vacho vamwe vanhu vaive kuti sometimes unenge uchibvunza kuti iwe munangagwa wakawawana kupi, wakatora vanhu vakumomberi kana kuti chii chaichiitika, bhozi rimwe skiri racho ringe richiitwa muri yezimbabwe nderekuti kana ukaongorora ndopaunoona kuti ipa hapana zviri kuitwa. So first of all muri yezimbabwe takaona isusu nyaya yakanyangadza recent days 1-2-3 days ago yanesi manesi achibuda achitamba kuti apiwe zvinhu zvisina basa right. Ndo iri kutaurwa panapa nafadzai mahere. Hanzi pastatement raishuwa nafadzai mahere on X, hanzi you get given an overpriced multi-million dollar contract to renovate hospital facilities without going to tender. First of all, that's corruption here. Hatizvidi izvozvo, but zvakatoitika. Right, wapiwa iwe an overpriced multi-million dollar tender iroro. Zvoendirwa mberi zvinzi nafadzai mahere. You pack the hospital facilities with a swimming pool, tennis court, and all sorts of uselessness, while the hospital lacks basic equipment, medication, and nurses are underpaid. Hanzi, pedzezvo, you dish out to Mahampa, to a Whoop and food relief, expecting us to clap for you. You then cartoon the staff by making them dance for crumbs like toddlers. It's an arrogant looting enterprise and we will not see it any other way. Shameless. We need new leaders. Yeah, muri Zimbabwe munoona I like fadza unonakidza zvikambobvira because fadza kamunhu kaekuti kanenge kachiongorora kakaona pakaresveka koya kuti dyo, kakaona pakaresveka koya kuti dyo, ende kanoonera manje, ende kanenge kachida kubudisa because unoona kune mazi vanhu vaunongatitiwa tichiko mazitununu zvavo ekuti unotoona kuti munhu anenge achitouya kwatirika achitobheja kuti hamusi kuona zviri kuitwa namunangagwa, kungotiwa mutendi, muchingoda kungodidi, tasaona gadzira rodhi, tasaone tabroblas, tasaone bhodha. You understand? And then ndopaunyatsogona kuti uyu munhu uyu izungairwa because hasi kuandastenda kuti kodzero dzake munyika ndedzechii, hasi kuandastenda chinhu wani kuti mari yenyika haisiye munangagwa, mari yenyika haisiye munangagwa kabhawo, mari yenyika ndeyedu tose. Kana nesi asiri kuhora mari inokwana, hapana zvatiri kuita, hapana zviri kuitwa nemutungamiri wenyika, useless. Hapana zviri kuitwa nemaministers ake, useless. Kana ticha, kana purisa basi, kana masoja, kana chichi macivil servants dzese asiri kuhora mari inomeka sense. Majokes ari kumberi kwedu muri Zimbabwe. So usazungaira uchitadza kunzwisisa kuti nyika ine mari yakawanda sei, because nyika ine gold rakawanda sei, riri kutengeswa, riri kubuda. Takariona tese pagold mafia kuti chitsotsi chega chega. Ende unofanira kunzwisisa type yevanhu vanounganidzwa napresident wako vonzi iri ndo timu riri kuzovaka nyika tichienda kumberi kubva nhasi. Ukangoona iri type yekuti they are not qualified people, havazi vanhu vokuti they are there by merit, matsotsi, macharlatans, because too much of matsotsi ukamawanza iwoka at the end of the day anenge achingotsotsa nyika because matsotsi they are there kutsotsa. Hauna ungati kanzokuda kuti vakira nyika ukaunganidza matsotsi and then you think matsotsi waya they are going to work for the advantage of everybody. Ndo saka panaka patina fadzai ari kukomblena kuti munhu uri kupiwa. Tose takaiona video manesi achitamba, munhu wese muZimbabwe akazvibvunza kuti where is the dignity yemanesi. Toakuona nesi senge rungoriwo mupurwa zvake shongoriwo useless. Takaona maticha isusu anenge achinda ari kudzidzisa zvikoro zvekumapurazi anenge achinzikwazi takatora mapurazi kuvarungu, iko zvino zvitakuwa kune rimwe zungairwa riri kudzosera mapurazi kuvarungu. Wozvibvunza iwe. So first of all muri kumira muchiuya muchikambena muchizvidza marevolutionaries. So first of all, if you are extremists, anditi we know kuti we are suffering, but nyika yedu ndeyedu sevanhu vatema vemuZimbabwe, but tiri kusafa because maleaders edu ari kutadza kuti apiwa masanctions because maleaders edu mahardcore vakaoma vakomana vakatora nyika akati tiidzoseri. Manje tiri kusafa, maleaders edu ari kutadza kutonga nyika, at the same time raakudzosera futi minda yakuvarungu. Hakuna kwatiri kuinda, unonoka kumhanya museko. Ameno ndiani riri kudzosera minda kuvarungu, ameno ndiye Mnangagwa ari kuzvungaira zvokudaro kana kuti wanyengegwa nemamwewo mazungairwa achizungairawo so achiungana hapana zvichito yakutodzoserwa minda kuvarungu muri Zimbabwe. Iteerai munzwe vari kutobhadhaka mamillions. So
tiri kuenda kupi at the end of the day? Matikuwadzisa nemasanctions over 20 years. Zimbabwe yakarorwa nemasanctions nenyaya yekutora minda. At the end of the day raakudzosera minda. At the end of the day pari kungobiwa mari iri rimwe riraenda kunovhura hospital, rapiwa contract yehospital, ruri kuvaka maswimming pool pahospital. Muri yezimbabwe ndiani ari kuvaka maswimming pool pahospital? Uye muchiita zvisina basa. Ari kuvaka maswimming pool pahospital, matenis court, apa hamuna mabhenji, hamuna mibhedha, hamuna machira, manesi ari kuhora mari shoma. Please, munhu ari kuvaka maswimming pool. Pedzezvo kwakuya neufu, hanzi manesi tambai. Tiri kuenda kupi? Right, muri yezimbabwe fadzai mahere wataura. Muri kufanira kunzwisisa chechitaurwa nemazimbabwe. Regai tinzwe macomment section. Timbokunzwirai mazimbabwe munyatsokunzwa kuti as of right now, where is the Zimbabwean spirit? Where is it lying? Iri papi? Regai tipinde. Hanzi naGHK Prince of Mutasa. Hanzi renovate the hospitals they inherited from Ian Smith government. ZANU-PF never built a new public hospital in Harare or Bulawayo. They inherited them, renamed them, and ran them to the ground. Now they are peeing on us, and they want us to ululate, saying it's raining. Parirenyato was built in 1974, formerly known as Andrew Fleming Hospital. Salim Mugabe Hospital or Harare Gomo was built in 1958, known as Harare Central Hospital. Mpilo was built in 1958 by Rhodesians. Which new hospital did ZANU-PF build? Now they want to rename schools. Oh. Hanzi, vari kutiwetera ende voda kuti tipururudze tichiti kuri kunaya. Prince of Mutasa vataura. Hanzi hakuna zvakadaro boys. Hatingapururudze zvisina basa. Chibagwe chinotsvaka neweti. Aiwa. Right, murezwa hanzi naBright Mununi X. Hanzi, the current crop of Zvigananda will loot, spend the money on very useless things, and they make sure everything is right in your faces, so you get pissed more. Ndozvotagwa kuti iri timu kairi roita unhu hwechitununga right in front of you. Zvangufanira pai weeknew boom wakubudikira chikwai uda kubhadhara parliament yose ma10,000 each. Zvezvo kuti munonyatsokuona kuti iwe mufesi uyu wazopata zvokuti watadza kuzviitawo behind closed doors. But ndosikirira munangagwariro, he does things like that. Anoita kautununu right in front of all of you. Munhu wose wachinzi mota ma50,000. Vana DJ Towers, useless people. Kungouya kuchingonzi mota 50,000. Zvezvo unoona kuti these guys, they are not even promoting by merit. Mfesi wakakora achizvidira dota achinyora ZANU-PF achiita se ndo zvauri kupigwa mari nemota. Kwauri DJ Towers, no, wangu tozviwisisa nhamo and stuff, and we are happy kuti wakawanawo something from the share looting, because you are just an ordinary ghetto youth like us. But at the same time, the act iri kuitwa nevanhu vachikupai zvinhu izvi yakadhakwa. This is not the way that these things should be happening. People should be able to hustle munyika and get rich from selling a product or whatever, because people have money, because massive servants are kuhora, because companies will start flourishing kana massive servants. First of all, massive servants angohora mari kuti anogona kuispenda chete, then local companies they start flourishing because vava nemacustomer. But no, mari inenge ichingotoka kwaenda zopa lawyer wangu, babaman wangu wandigera ndamupa 100,000 uyesokati apa teacher ari kuhora $300, 270. Wabvisa matax yakusara chiti kuzvi 250, and that's what's happening. So tiri kuenda kupi senyika? Hanzi naMr Smooth Martin Chitsa. Hanzi, on this one I agree with you, and well said. Chamisa is just a lucky hustler who doesn't have a clue, and a clown, not a leader, and he can't arrange a peace in a brewery. Iruro tungodumbuzenene riri kutokuenda off topic nezviri kutaurwa panapa. Hashtag if you know, you know, you know what. Wakupinza zvachamisa sitiri kutaura zvembavha idzo dziri kuba mari yenyika dzichiita zvisina basa. Iwe wakutaura zvachamisa paasingambokwani. Mr Smooth anonzi Martin, hanzi akazvungaya. Hanzi nankosinati, rikaiti nzokosinati. I love how you independently fight for the rights, freedom and emancipation of our people.
May the Lord give you strength to keep on fighting, my sister. Right, muri Zimbabwe vakawanda vari kutaura zvakawanda zvakasiyana siyana, but isi tichaigumira panapa tichiti munozviona sei. Isusu hatiripoti, hatina side, but tinoshora pationa pari kuitwa zvisina basa. Haungasviki uchivaka maswimming pool pachipatara iwo, uchivaka matennis court. Ndo majokes. So stay tuned muri Zimbabwe.